Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Ndinoda kukutendai nesupport yenyu iyo yamunotipa pano pa YouTube zvekare neku Facebook. Thank you very much kune vose avo vari kulaika page redu. Manje tinenge tava kukwanisa kuitawo live tichitawo live recordings. Tonight I will try by all means kuti ndinge ndichizoposta sermon, pane masermon awo andakatumidzirwa achibva kune vamukoma vedu. I will try by all means kuti ndinge ndichizomaposta. Basa racho rinondiwandira. Uye zvekare ndinoda kutenda vose avo vanokomenta on each and every video nekulaika. Apologies, dzimwe nguva ndinenge ndisingakwanisi kuti ndinge ndichipindura each and every comment. Asi I thank you very much. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandinayo. Ndingadai ndakaitawo mukurumbira, dai ndakaita mukurumbira mukoma, asi ndakazoramba. Zvakaitika mukoma kuti ndinge ndichizosvika pakuramba ndezvekudai so. Ndakati ndauya kunoku kuSouth Africa, ndinogara kunoku kuCape Town. Ndauya kuno ndipo pandakabva ndachizotanga kuita zvemusic. Ndakatanga ndichaita zvekuridza magitare ndokubva tachizotanga kuita jazz music. Magitare taimaridza apo patainge tichiri kuZimbabwe tichitoridza museve, uye zvekare ndaitofamba nemamwe maband awo ainge atori nemukurumbira makore acho iwawo. Zvino ndauya kuSouth Africa, I then adapted because munomu jazz ndo yavanonyanya kufarira. Saka ndakabva ndachizotanga kudzidzira jazz, ndikabva ndachizotanga kuridza jazz mune mamwe macafes ari muno muCape Town, zvekare nekuJoburg. Ndikambogara kuJoburg, I was surviving as a musician. Ndo makore awo pakabuda album kana muchiri kurirangarira rinonzi Loliwe. So we were so inspired about Zahara, the way that she played a guitar, and everyone thought munhu wose aikona kuridza acoustic guitar thought kuti they were going to be the next big thing like Zahara in South Africa. So we kept on pushing, we never rested. Ndo makore awo pakwainge kuchiri nemacd taiendesa mademo tapes edu. Ndakanodropa mademo tapes angu kunana DJ Spoo, I don't know if they ever reached him. Uye zvekare nemademo tapes kunana Kalawa Jasmine takamaendesa mademo tapes edu, but we never got no response at all. Saka I then started looking abroad. Sezvo ndainge ndaona kuti muSouth Africa it was not working. What we had managed to do was that we managed to get one song that we pushed to this other local radio station. Saka that was all that we had, and the song was only played once, but the music was good. But music iyo inotoda ma connections kuti unge uchizonzi waita famous one on one. Zvinototi netsei, zvinotoda munhu anenge aine ma connections. Maybe someone in the family knows other music managers or friends with other big producers, then you can be pushed to the spotlight, because it is all about being pushed into the spotlight. Then everyone will get to know you. Kunyange ukanzi unenge uine talent, but talent does not mean a thing kana vanhu vasingakuzivi. So panguva iyoyo mukomanashi taingoimba zvedu mumacafes tichiita tukumari, but it was not a lot. Then I returned back to Cape Town after the band broke up. Umwe nomwe akazotanga kuita zvake, because tainge tava kuona kuti mari dzacho dzainge dzisiri kunyatsokubatana zvakanaka. So I came, then I started working at this other restaurant. Saka ndichishanda kudaro mukoma, I never gave up on my dream of becoming a musician. Saka ndainge ndava kutsvaga ma indie record labels
anowanikwa painternet kazhinji ekunana UK here and there, ekuamerica kana kuti kuSweden, ndo andainge ndichitsvaka iwawo. I then got a response from this other indie record label iyo yainge ichiti iri kuSweden. Then they started to speak with me, but what they told me, it was very weird for me at that time. Saka vakanditi kuti vange vachizopusha music yangu because vainge vachida kuti tinge tichizoita music iyo yavanoti trance, then I drop music yandainge ndichiita yeafropop and jazz. Vakati tinenge tava kuita yavanoti trance ikoko kuEurope, but there were some conditions because we ended up speaking on the phone with one of the guy. Saka vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichivatumidzira mapictures angu. The surprising part about it was that vakati we have to make you look more feminine. Zvainge zvisinga make sense kwandiri. I did not understand that. Saka ndakabvuma ndisati ndanzwisisa kuti zvinorevei kuti they wanted me to look more feminine, nekutiwo vamwe hatina kure kwatakaenda nechikoro, takangogumirawo form 4 tikabva tachizogara pasi nekuti tainge tafoira O level. Saka ndakabvuma ndikati it's okay, I can do that. Vakandibvunza over and over again, ndikati ndinozvikwanisa. Saka vakabva vachizonditi ndaifanira kuti ndinge ndichitumidzira mapictures angu. Ndatumidzira mapictures angu, vakabva vachizotumidzira mapictures back, but there were sketches of those pictures. Just that email yacho, I lost access to that email. Ndaikwanisa kuzokutumidzirai mapictures acho. Paakadzoka mapictures awa, they were hand-sketched pictures. It was me, but looking like a woman. Zvinhu zvakandivhundutsa kuti what does that mean kuti ndini but I'm looking like a woman. Vakabva vachizondiita take through the process. Vakabva vachizoti kwandiri vanoda kuti ndinge ndichizotanga kubayiwa mahormones. Vakati they were going to contact a doctor uyo ainge agara ari muno muCape Town, uko kwandainge ndichazopota ndichienda ndichinobayiwa mahormones. Ndikati mahormones awa andinenge ndichibayiwa anenge ari A. Vakabva vachizondiudza kuti to make me look more like a woman, zvekuti you look less like a man and more like a woman, kuzosvika wava kusaonekwa sekunge uri munhurume. Vakanditi that is the role that we have chosen for you so that your music can become marketable. Ndikati ko ingawani zvandakasikwa ndiri munhurume naMwari. Vakanditi ndiwo mukana wacho wandainge ndapiwa nevanhu vainge vachida kundipromota. They wanted me to look like a woman even though I was a man. Vainge vaine mission yavo yavainge vachitoda kutozadzikisa pandiri zvekuti vanondipusha so that when I become famous ndinenge ndava kunzi akashandurwa kubva kuita munhurume akaitwa munhukadzi through masurgery nei. So I rejected that idea. Ndikati I can't do that. Kubva ipapo they stopped communicating with me. Ndakaenderera mberi ndichitsvaka vanhu vanokwanisa kundisimudzira music. Sometimes unopedzera wava kutoita sekunge munhu ava kutopenga because chinenge chiri chipo icho chinenge chiri mauri. Chipo ichi sezvo chinenge chiri mauri chinenge chichida kuti uve nemukurumbira, uve nembiri, ukwanise kuimbira vanhu vakawanda. But nekuda kwekuti unenge usina mukana, unenge usingakwanise kuti unge uchisvika palevel iro rekuti chipo ichocho chinenge chichida kuti unge uchisvika palevel rakadaro. Saka ndainge ndava kungoti wose uyo wandinenge ndasangana naye, chero munhu wandasangana naye ndobva ndatomuudza kuti ndinogona kuimba. Anyone wandasangana naye inini ndinogona kuimba, do you know kuti ndinogona kuimba. Ndakagumisidzira ndava kuita sekunge munhu asina kunyatsokuita nekuti ndainge ndava kungofamba negitari rangu ndichingoridza, kunyange mukombi ndichingoridza, kunyange ndiri kubasa ndiri pabreak ndaingotanga kungoridza ndichiimba. Saka one day ndakabva ndachizosangana neumwe mukadzi uyu ndakasangana naye kurestaurant ikoko kwandainge ndichishanda. Ainge ari muZimbabwean. Ndainge ndisina kuziva kuti mukadzi uyu
iye ainge akatouya kuCape Town, vainge vakauya kuzomwaya madota awo avakamwaya mugungwa. Zvekare vakafamba location by location, malocation awo anogara vanhu vakawanda vekumusha. Makore acho iwawo Cape Town yainge isati yava nevanhu vakawanda, nekuti vanhu vaiti kana vakauya kuno kuCape Town vaibva vachizongopinda mumaprazi, kumagrapes uko nekumaapple ndokwavainge vachishanda. Vanhu vainge vasati vava kugara mumalocation, nekuti vazhinji vaitotya kutogara mumalocation. Saka mukadzi iyeye akauya nevamwe vakadzi vakazosangana, vainge vakawanda. Izvi ndakazotozviziva mushure mekunge ndaita a revelation about that woman. Akazondiudza akati, ya, ndazobvuma kuti Mwari wako muhombe waunonamata, ramba wakadaro. So the revelation that I had, mukadzi uyu pandainge ndiri kubasa akangotanga kungaita friendly neni, ndokubva achizondipa tip, akabva achizonditi ndiperekedze kumotikari kwangu. This was somewhere kuma 7 apo paainge ava kuda kubuda murestaurant. I then accompanied her to her car. Akandipa zvekare imwe tip. Akabva achizondibvunza asati amutsa motikari yake, akabva ati, what do you do really in life? I sense kuti there is something that you do that is not like you just being a waiter. Ndikabva ndamuudza kuti I was a musician. Akabva anditi ndiimbire. Ndakamuimbira kasong kapfupi kaZahara. Akabva achizoti, yeah, I can hear kuti you have a good voice, so you also play guitar. Ndikati hongu ndinoridza gitare. Akandiudza kuti she came from a very wealthy family kuzim, and ainge akauya on a business conference. Vainge vachifanira kuti vange vachizosangana muCape Town. Akati kwainge kuine vakadzi vainge vakabva kuIndia, kuDubai, kuNigeria, Ghana, DRC vachiuya kuzosangana nevamwe vakadzi vemuno muSouth Africa, vachiti headquarters yemuSouthern Africa iri muSouth Africa yemabusiness ladies. Saka ndainge ndisingatozivi kuti itori headquarters yevanhu vanoita zvesatanism asi zviri zvemamarine spirits. So usiku ihwohwo ndakatorara ndichitofara. Apa ndainge ndava kutomuchiva. Ainge akanaka, ainge ari mutsvuku zvekuti paakanditi ainge ari wekuzimu zvakatombodiremera kuti ndige ndichizvibhilivha. So then mangwana acho akabva achizondifonera akandibvunza kuti ndainge ndiripi. Ndikamuudza kuti ndainge ndava kuda kugadzirira kuti ndige ndichienda kubasa. Akanditi don't go to work, I want to see you. Ndikabva ndachizofonera murungu ndikamuudza kuti I was not feeling so okay. Saka murungu wangu akabva achizonditi it is okay, hapana chakaipa. Murungu akabva achizonditi you can go to the doctor. Mukadzi iye akabva achizouya kulocation kwandainge ndichigara. Akabva anditi ainge achida kuenda out neni. We then went out on a date. Tikatanga kutaura. Aiwa mukomanashi, everything zvakafamba zvakanaka. Ndikatotanga kutofara ndikatoti, so this means kuti I am now in a relationship. I was so happy kudanana nemunhu ane mari yakawanda kudaro. So then mukomanashi takazotanga kutaura, tikakurukura, kutorara takatorara tose. The danger mukoma yekuti unongorara nemunhu hose hose. To this very day I'm still suffering from the negative impact of what happened, kurara kwandakaita nemukadzi iyeye. And I hope kuti vamwe vanhu vachanzwa nyaya yangu they will learn from me kuti wose waunenge wasangana naye you don't have to sleep with that person usati waziva kuti munhu iyeye akambomira sei. So ipapo mukomanashi tapedza kurara tose. Ainge ava kungonditarisa. Ndakamubvunza kuti what was up. Saka ainge achida kundiudza kuti iye ainge ari musatanist, but ainge asiri sure kuti ondiudza kuti musatanist here kana kuti kwete. Saka ndaipota ndichirota hope. Ndaiva ndiine hope dzandainge ndichirota. Ndaimurota mukadzi uyu achiuya kwandiri akabata dehenya remunhu asi riine ropa mukati. Ndaiti kana ndava kuda kurigamuchira dehenya iroro ndaibva ndachizonzwa hana yangu ichirova. Nerimwe zuva akauya kuzonditora kubasa. Auya kuzonditora
akabva achizonditi ainge achida kuti tinge tichinwa doro. Ndikati kunwa doro izvezvi tichidhiraivha kotadii tamirira kusvika tazosvika kumba tobva tachizotanga kunwa doro. Akamboedza kundimanikidza akanditi iwewe you are so stubborn. Tasvika kumba kwaainge achigara painge pakaita paguest house paainge achigara, ndokubva tachizotanga kutaura. Saka akauya akagara padhuze neni akarara pachipfuva pangu. Ndakati ndakamutarisa ndopandakaona akashanduka kuita kitsi. Ndakavhunduka akanditi chii waonei? Ndokubva ndamuudza zvandainge ndaona. Akabva achizoti kwandiri I can see kuti your spirit is very strong. Akaramba achingondibvunza mibvunzo yakangosiyana-siyana until ndazomuudza kuti I was not feeling comfortable, ndainge ndava kuda kudzokera kumba kwangu. Takangoti tichingonopinda motikari, ndakabva ndachizoona kuti ndainge ndakanganwa wallet yangu mumba make. Akanditi enda unozvitorera wallet yako because she was already angry. Ndakaenda ndikanotora wallet yangu. Pandakazoti ndadzoka mumotikari ndikaona kuti mumotikari mainge musina munhu ainge arimo. Ndakapinda ndikagara ndichifungidzira kuti zvimwe kuda ainge abuda. Tikapesana akapindawo mumba. Ndakangoti ndichingogara mumotikari mukomanashi ndopandakanzwa kuti kumashure kwainge kuine munhu ainge ariko. Ndakatarisa ndikaona kwainge kuine njuzu. Kwainge kuine njuzu yainge iriko, yainge yakagara kuback seat mukoma. Njuzu pachezvayo nebesu yakanditarisa, yainge isina kana kusimira. Mukomanashi ndakaburuka motikari ndikatanga kumhanya. Ndokubva achizotanga kunditevera. Akandibvunza kuti ko sei ndainge ndichitiza. Pandakamuudza zvandainge ndaona akangorivhesa motikari yake akadzokera kumba kwake. Ndikati zvapera. Akazouya kumba kwainge kuri usiku akatanga kundikumbira ruregerero. Akanditi I've never met someone with a strong spirit like you. Ndinokuda, I want you to become my husband. Ndopa akabva achizotora handbag akabva anditi it's fine, zvandava kuita zvitobvumidzwi, but I'm going to tell you everything about me. Mukoma, that revelation that I once had about that woman. Akaburitsa dehenya remunhu rainge riri muhandbag. Ndikatoona kuti rainge rakazara ropa mukati. Akandiudza kuti iye ainge akajoina zvemanjuzu achiri musikana wechidiki. Anoti nerimwe zuva achibva kuchikoro akangosangana nemunhu akamuti tora necklace iyi. Ndokubva aitora akatotanga kutorota ava kutobhaguja nehove achitamba nevasikana vemumvura. Ndokutojoina kwaakaita zvinhu zvesatanism. Akanditi you and I we can become like partners, my love. Tinokwanisa kuzotoita zvose zvatinenge tichinzwa kuda panguva yose. Please just agree kuti this is what you want to do. Saka ipapo mukoma pandakati handikwanisi hangu kuti ndinge ndichizviita, akagumbuka akanditi it's okay. Mukoma, when I had that revelation, everything that she was telling me, it was everything that I had seen in the revelation. Akazondiudza mission iyo ya vainge vakawira kunoku kuCape Town. Akandiudza kuti pane zvavainge vachifanira kuti vange vachizoita. Vaiva nemhiko dzavo dzekuti maZimbabwean ose ainge achazogara muCape Town vakawanda vange vachizorasikirwa neupenyu nekupesana zvekare nethe spirit of destiny. Akati vainge vauya kuzogadzirira ruzhinji rwevanhu rwainge ruchazouya kuzogara kuno kuCape Town. Kubva ipapo mukomanashi kusvika pari nhasi ndakabva ndachizoti music ndinoifarira hangu, but the way that the devil was chasing after me nenhau yekuti I wanted to be famous, akatondiudza kuti with the snap of my finger unotorara watova one of the biggest studios muno muSouth Africa. Kana uchida just become my partner, we can become
partners, tichiita zvinhu zvatinenge tichiita tiri pamwe chete, because your spirit is very strong. Ndikaramba akati ya mwari wako ndazobvuma kuti mwari wako muhombe kudarika mwari wangu. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. Kana mukaposta muzondizivisawo. Kune avo vanenge vachida kuita famous, know that before you become famous you have to lose your soul first. Even if you check vanhu vose vanozonzi vakaita famous, they lose their souls first before becoming famous. Musicians akawanda, they are just empty inside. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava comment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yo zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi vanhu ava vainge vauya kuzogadzirira kuitira kuti kana maZimbabwean ava kuzotanga kugara muCape Town vakawanda, vazhinji vacho vange vachizorasikirwa neupenyu, vamwe vange vachizopesana nemadestinies avo. Saka which means kuti vazhinji venyu makazosara moenda henyu kuCape Town, but future mainge matotorerwa nechekare. Hanzi in each and every location pane zvavaifamba vachimwaya. Yo zvakangoma hazvo veduwe. Ngati taurei nezvayo nyaya iyi mucomment section.